prayed for, it's good, you can be prayed for. So that deliverance is good, deliverance, you know it. But usati waona kuti munhu anonamatirwa udona, unamatirwa zvinhu zvake zviite, oramba ine ma-problems. Ofamba ndoti ndomba power wacho hana power. Moses ndakanamatirwa ndakatodona ndikatomanifesta. But situation yangu haina kuchinja. Nokuti kazhinji we only think kuti kana uri under attack of the devil, ndo panoita zvinhu zvako zvisaite. But yadaverenga yati, God did not cause it to rain. God, famine, it drought. And who is the cause? God did not cause it to rain. Why? Because there was no man who can till the ground. Genesis 2 verse 5. Then Genesis 1:27 and the yati. Mwari vakasika munhu nelikeness neimage yawo. Genesis 2 yobva yati kwakusina munhu unorima. Which means the created man was a spirit being. Ndiye likeness neimage. But kana Mwari vakuda munhu anoshanda mumunda, vanotora ivhu vaumba munhu ofemera mweya wavo. So kuna created men na formed men. Sanhamo pairi ndepekuti unogona kunge wakatendeuka spiritually zvaita, but kuformed men ahuko. Okay, I'll repeat again. Drought iri pana Genesis 2 verse 5. Yanziyo Mwari vanotendera mvura kunaya panyika. Noti kwakusina munhu. Kune munhu angambe ngaatori kwakudhara Genesis 1:27. Upi ane likeness neimage. God created them, male and female. Vari two vanhu vasikwa 2 in 1. Vorati muna Mwari ndopa ndakadiscover kuti Mwari haasi murume, Mwari haasi mukadzi. Nokuti kana munhu hanzi ane likeness neimage yaMwari, ari munhu wepana Genesis 1:27, which means Genesis 1:27 yati he created them. So muna Mwari muna them. Saka tiona pfungwa yevazhinji ndeyekuti nokuti Mwari tinomuti our father, we think God is a man. Saka tiona tine ma-issues atinodzanyirira vakadzi, noti nepfungwa kuti Mwari murume. Why not tinoshandisa mazwi eEnglish ekuti father? But to be honest with you, Mwari hataura English, anotaura mutauro woumwari. English languages evanhu akangoshandiswa nevanhu kuita zvinhu. So there are times yekuti kune zvimwe zvatinotsanangura, quite the exact thing, but nekuti hatina izwi rekwaMwari racho ratinganyore, hakuna anotaura language yaMwari ichinyoreka, saka achinzi matongues. So he created them, male and female. But Genesis 2 verse 5, there was no man. So who is missing here? The formed man. The created man is present. But ndiyari kukonzera drought mumunda. Zanzi Mwari havana kunaisa mvura kwakusina munhu anorima ivhu, yeti munhu anga ariko, but munhu werudzi, the spirit man. So God went on to form men from dust. Iye akasikwa naMwari ndiye anoshanda mumunda. Saka zvinoita kuti spiritually you are okay. But why are you missing the blessing? Kuformed men ahuko. Kuformed men kuno kuri physical. So tona kune ma-challenges in brackets. Asi ma-challenges ekudaiso. Komana mudiki ane 6 years. Haagone kuita mwana. Hainzi barrenness. It's a matter of time, he age. Saka iye haadi prayer, anoda kukura. Hatombodiwa pa prayer line kuti handina mwana. Ukangokura unotanga kuita vana vacho. So kune ma-challenges ari temporal, akamiswa nematurity. Asiri under the line radevil. Ipfungwa yemunhu daenda namatirwa zvaita daenda andamboramba kuti kune ma-issues anda deliverance ndinamatirwa. But kanga uchinamatirwa deliverance ichiitwa life isingachinji. Why? Because church yakaigona kuunderstand kuti pamwe pacho Mwari Genesis 2:5 yati God did not cause it to rain because there was no man to till the ground. Radi pakashaika the kind of men ari kudiwa naMwari. Izvozvo zvega zvinogona kutova a blockage for what you are looking for. Isu tiri vabereki tine vana, rudo nevana vedu tinarwo, but zvatinopa vana vedu zvinokontrolwa nezera rake kwete nerudo rwedu. Rudo rwangu kumwana wangu 100%, but mfano wacho ane 7 years, ndikafunga kumupa mari andimupe inodarika $6. Hazvino kuti ndine 6 nditone wire. What controls zvandinomupa i-level yake to handle chinouya kwaari. Why? Because ukatomupa 100 kilos
haisisiri gift ilosi because anoita zvinhu zvokuti unopedzera kuti ndamupirei mari iyo. So the ability to manage matters most in life. Yesu akaita munana John chapter 6 ove nechingwa zvikawanda ndokubva asiyedzera kutorai mabhasiketi 12 muzadze mafufu echingwa asara maleft over. Anogona kutoita miracle yekuwanza chingwa but anonhongerera zvasara. He has the ability to manage despite the power to perform miracle. Wafana nemunhu wekuti achida pekugara anombopukuta kana kusajira azvina kuti hakwanisi kutenga sipo. Uchitogona kutenga sipo sechida kugara pakachena. Uri kuvalue wamanje nyaya yekuramba uchingotenga tenga. But kutenga unotokwanisa. But se usingamati chero pandagara ndagara. Une ability to manage. Yes. So ability to manage inyaya hombe. Zvomwe zvaunochemera kuti Mwari ndiitirei ivo ndo vasiri kuita kuti Satani akakubata. Because God knows you, your level and understanding. Vakatokuitira ndateti kuna mwana kuti zvikakufambira mushi 2 years aupedzi unofa. Amen. Zvauri kuchemera zvikanyatsobuda zvakanaka unoona saita 3 years. Zvauri kuchemera zvikaita zvakanaka unoona urambana nemukadzi. God knows that vantoziva level rako, your understanding, your ability. So pamwe pacho it's not the devil. That's why you are not going to level yekuvalua teaching more than kunamatira. Zvakanaka kubatwa pamusoro chakanakisa kubatwa mukati. Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Yeah. Amen. Yeah. So in a drop chikoti munhu akaita problem anoda kunamatirwa, akaita problem anoda kunamatirwa. Saka aizonetsera kusei vanhu vachigara muchechi mawas akawanda pachiparidzwa yekunamatirwa yongonzi 10 minutes yekumberi. Ndopa ndakaona chine much value in knowledge. Because kana knowledge yapo wamatiwo wakuziva zvokuita kuprayer line unoita zvishoma. Amen. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo ndiMwari. Kuda kuti kuziva chaiko itori defense. Thank you. Thank you. Kana Mwari achiti vangu vaparara nekushayiwa zivo, kuda kuti ukaziva uparare. Saka knowledge itori defense. Yeah. Hallelujah. But munhu unosvika makore nemakore ari muchechi asina kana bhaibheri asina shura achimoda kunamatirwa chete. Waibhota kuti Satani ari kumataka zvakasi kufamba kune mweya ndati handisi kuramba mweya china iriko uroyi uriko but ignorance futi iriko. Yes. But munhu kana ari ignorant haabvume kuti handizive anongoti vari kundimukira. Genesis 2 verse 5 yati God did not cause it to rain. God, not the devil. Thank you. So kune maissues ekutoti akatozvimisa ndiMwari. Saka tinonika kunamatira azviite. Svika the type of a person anoattracta kuitika kwazvo. Ndofunga hana power. Akanamatira hapana chakaita. Zvimwe hazvidi power zvoda maturity. Thank you. Thank you. Saka ndakupa example yekamwana kadiki. Kamfana ke 6 years. Kakanamatirewo. Ndine issue yebarrenness kamusikana. Handinamate. Ndogo ati kura unobereka. Pane zvinongoda maturity singamboenda kuprayer line zvachose. But pfungwa yedu manje yakaudzwa kunzao ukaona ziri kufamba namatirwa. Ndati handisi kuramba nyaya yekunamatirwa. Handisi kuramba. But Genesis 2 verse 5 yandiprovira kuti pane type of a person wokuti kana ari missing no matter you pray. Inzwaka. Genesis 1:27 rati he created the male and female. He blessed them. They are under a blessing. Yes. But Mwari vachida kurokuti mvura isina mugarden vakatoona the blessed man asina ability. Yeah. So sometimes blessing unayo, but une area unoshaya kuti kose zviri kufamba. Every area ine nyaya dzayo. Come on now. Come on now. Hallelujah. I know you understand in life haugone zvese. Yes. Yes, une imwe area ndonoziva kuti zviri kuita zvakanaka but ukakusikuita zvakanaka. Saka uku kunodiwe pane panoda prayer for deliverance. Pane panoda knowledge for deliverance. Yes. Because knowledge itori defense. Kuti vangu vaparara nekushayiwa zivo. Saka kuti vasaparare ngavazive. Iwe kuziva hudi kudaona matiri. Knowledge is defense. Knowledge is defense. So the devil in China respect and neputchka is the word. Why? Because the word of God is God. Yes. Amen. Thank you. Thank you. Satani akatokundwa naJesu nokuti Jesu waingoti zvakanyorwa zvichinzi. Satani hadi kunzwa munhu anonzwa shoko racho nekuritenda.
Adamu natunamatirwa chete. Ndokuti kunamatirwa kwakaipa handisumbodaure. Ndiri kuti wo wanyanya kunamatirwa sesi kuti. And unongoda ngoza kwedu vari powerful. Kwedu vari powerful. Vari anointed. Ukawaka namatirwa life yako inochinja. Power rikandogara pasina knowledge harita effective. Kunenge kuisa full tank pamota isina engine. Haimuvhenda na 2 centimeters. You got the oil, you got the power, but you don't have the engine to drive. Knowledge is defense. Thank you. Knowledge yakanakira manje. Haugone kumanipulate papavaya kana any fake man of God trying to manipulate you in the things of God. Why? Nokuti power anoti vepaBheria ndakavada nokuti tapedza kushumira kwaari vainonjerawo magwaro vachiona kuti ndizvo. Manje kana uri bhuriro wangu wakuti auzive chese chaparidzwa ingori pofu. Chese chanzi ngatiitei kutongoita ungadini. Ukava neknowledge uzavakoma vaDavid vaJoseph vaenda unotenga chibage kuEgypt vaitotapura mari vobva vadzorerwa mari musaga vanongofara vakati hameno zvatiri kurongerwa panapa. Why? Ignorance iri mari ndeyekuti havasi kuzvata nechibage wacho ndiJoseph. So ukasamuziva mari inotobuda. ndiJozi aidzorera mari musaga kwete type yedu unofira mahara. Ine Bible kaidzorera mari musaga achitidziya hama. Why? Nokuda kwokuti iyo they of the same blood. Uka understand the mystery of the blood of Jesus. Blood makes family. Kana one family you operate by rights. Ine vana vangu hambochema kana ndakuda kupamba. Samudhari munozokangana ukauka kachingwa. Atirangareiwo ishe havadaro. Vandozati obvious. Uchitodzoka vanototi mauya nei kunge vandipa mari. Zviri obvious. Relationship inoanoka mamwe machannels ekuti havadi prayer. Of which prayer is good. But hausati wamboitirwa chinhu naMwari chasati wapindira muprayer. And I can testify. Ndasara nezvakawanda unototya. Kuti zvaitika sei. Ndaizvifunga ndaizvidambirana namata pamusoro pazvo but zvaitika. I had a dream kuti one day ndazoenda kuIsrael. But you shout unoenda kana kuti upinde muprayer nokuti zvinodhura zvakaoma. But I've been there. Hallelujah. God can open a channel with God. Relationship is key. There was no man to till the ground, so the Lord God did not cause it to rain. Lord God did not cause it to rain. You want to go to pesa but with a problem with Satan. Asi. Anamatrai ndovuga nokusha kuti mukira ndati zvekumukirwa zviriko kuvengwa kuriko Satana ariko but kushaya knowledge nematurity kuriko. Saka ukasaziva kuti yangu nyaya ine yakafira papi unonamatirwa nyaya isingade prayer. Ukasaziva kuti problem yako inzwa Jesu anoti kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Kuti keys kuria kuti madhota akawanda ende akasiyana makey hapindirane. Kuna master key. Prayer is one of the keys. Worship is one of the keys. Fasting is one of the keys. Giving is one of the keys. Saka zvakuti zveirudzirwa apo zvinodai. Nokuti wakabvisa kwese wakangomira munamatirwa chete. Zverudzirwa apo zvakamira sei? Problem iri kubva papi? Adama namatira munhu washina wana breakthrough. Imwe breakthrough ikauya tori breakdown. Hausati wamature to handle even a blessing. 2 years chaidzoyo zvako zvikaita mushi haupedzi. Either unodivorca kana kuti wacho unotofa. Because mapanikiro aunoita nepay ari vakanyatsokukomborera mushi hapana chakanaka. Halafu unoita watambira kuzoti wane profit mari yacho yako hautove nemunhu. So Mwari unotiziva that kind of man matters most. Type yemunhu ari paground. So chinoregulate kuita kwaMwari mulife mako despite need, immaturity to handle the answer of the blessing. Tinotsvaga kuna ari powerful anokunamatira muchava wana but zvinonoramba zvakadaro.
Why? Zverudzi rwako zvinoda prayer here kana zvinoda knowledge. Kana knowledge yako zvodimanda futi action. Zviri kukunetsa zvinoda kuti unamatirwa here? Yes, namatirwa. Wapedza kunamatirwa. Une ruzivo. Bhaibheri rangu rinoti mwechina ikadzingwa mumunhu inoenda kwainoenda kwakaoma. Yozodzoka mayakadzingwa kwete kuna akaidzinga. So mwechina iri kuataka mwana wesangano kwete prophet. Saka prophet vakanamata dhimoni rinobuda, but Bible rati inozodzoka mayakadzingwa kwete kuna akadzinga. Yotarisa kuti matakadzingwa umwe haufa. Yoona makashama muri empty. Yonotora imwe 7. So kunamatirwa kutori dangerous. Nokuti ukasara uri empty you attract 7 more demons. Kutara zvemubhaibheri ka. Zvanzi ukanamatirwa mwechina inobuda. Yoenda kwainotenderera kwakaoma yozodzoka mayakadzingwa kwete kuna akaidzinga. Rati uri patai. Wochimwana sangano ka. Yotarisa kuti matakadzingwa haufa. Yongoona uchiri ngoda ngonamatirwa chete. Yonotora imwe 7 kuti mukomana uya akatidena. And it not be 37. Then the end yako becomes more dangerous. Pane panoda knowledge. Pasikatomboda zvese zvakutsvaga. Saka the devil chinhu chaakagona kushanda nacho akakusiyira une mind yekuti dainda namatirwa. Kwete dainda namata, dainda namatirwa. Kwete dainda ziva kuti aprofeti wedu anoziva, munhu wamwari wedu anoparidza ari powerful, anoziva, haisi defense. Knowledge yemumwe haisi defense yako. Knowledge defense yako kana iri mauri. Vangu vaparara nekushayiwa zivo. Ndokuti vakawana zivo vatoone defense pachavo. Izvo zvinokudhurirai bhaibheri aumbofa kwatenga bhaibheri hazviite chako kupinda chechi chete nokunamatirwa. And makore alifa uchapedzera watosiya kunamata kwacho. Because the more they will pray for you, but ndinoda knowledge, the more you will suffer. And uchapedzera wakunzi vakutsvaga kune Mwari powerful. Vanotaura chirungu vanoti knowledge is power. Ruzivo isimba. Saka kune maishu ekuti hauna mboroiwa, hakuna munhu akakumaka, asi Satani ndiwo usati waibva wakura kusvika palevel yekuti Mwari varegedzere blessing pamusoro pako. Your level inogona kukonzera a blocked heaven. Genesis 2 verse 5. God did not cause it to rain, not the devil. Zvinobatwa naJehovha. Ari kutarisa kuti vana tudiki tiri kumahombe tiri kuzviti baba kuva nevana chi ndiMwari hasi Satani. Iye akaprograma kuti kana wazokura uchava nevana. Ukada kuzviita baba uri mudiki, mari zaudza hawawani. And hakuna kamwana kumahombe kanofanira kuenda paprayer line. Nemaishu zemberero. Hatimbokunamatira izvo. Kasvika kuma 17-18 unoona gemuri rakupera. Chakuita bail out chi haisi prayer. Age. Saka chinoita kuti munhu akure ishoko raMwari. Kwete church, kwete chigaro chekuchechi. Unoona kuti it's elder, uri kutorika junior pa knowledge. Hauitwa bail out nechigaro chekuchechi. The knowledge yaunofanira kuacquire. Chikafu chemweya ishoko raMwari chinoita kuti ukure. So kana wakura une zvaunoattracta, singaattractiwe uri mudiki. Zvinonzoiti law of attraction. Zvinongoshanda zvega law of attraction. Ukaenda kumuzarabani kune mosquito, hazvina basa kuti waishedzera hauna, unongonzwa yakuimba munzevo. Waenda kwairi zvinoattracta kuti uye pauri. Vanotaura shona vanoti ukateya mariva murutsva unoita sei? Unosviba. Kureva kuti hasi zvinhu zvaunotsvaka. Mekanika, hakuna mekanika anosvika akasvika pabasa ombotora girizi ozora kupruvha ndiri makanika. Anongoshanda girizi haashai paweksuit. Haritsvagwe baba mufield macho. Law of attraction because uri muright environment. Ndozvakati wana tudiki kuteera chigure kumaraini. Iye chigure chiri mudhara. Why? Because mudhara uyu anotamba nemadhaga. Vana vanotamba futi nemadhaga. Saka vakaona vandofunga kuti type yedu. Hakuna munhu mukuru aita zvemadhaga kudai. Law of attraction. Achishedza kuti vana nditeere ya. Indaita kubatikana kuti inda madhara asingasapoti umwe wavo. Hakuna mudhara anoteera chigure. Apo chigure mudhara. Kuti madhara akanosvika pakufunga kuti uyu mufana. Madhaga so. That's the law of attraction. Akatomboda prayer. So sometimes vanhu vari kunamatirwa and things are not changing.
Vachinja church things are not changing. Mwaracho vati kudi vangu vaparara nekushaiwa zivo. Kwete kushaya church ushachigaro kushaya kunamadziva. Knowledge I substitute when you prayer. You must seek knowledge. Hallelujah. Aunamatirwa kuti uzive. You must seek knowledge for you to know. Yes. Right? Are you okay? All right. God bless you. Hallelujah. We meet again tomorrow, same time. God bless you. Amen. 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 Amen.